Ah, tasvika. Right, dzika yenyu mama napa. Ah, mazuva ano tikureka. Aya pane mufambo. Ah, pane mufambo. Bata nepapa. Apa pacho paitenge pasina vanhu ka? Varipo. Vanofanira kunge varipo, dhoo rakavhurwa. Kuti anonzwa mota here apa ichisvika? Vanofanira kunge varipo. Ah, shoko nhasi ringe richifamba zvakanaka. Aiwa, nhasi ranga komborera chaizvo. Ah, vakachongwa. Svikawo. Yanu. Ah, uyai, uyai, uyai baba. Ah, mfundisi. Ah, eh, kuri Aiwa, tiri tiri. Ah, brother. Varume vakapaziwa. Kanjani matata? Vakachongwa. Ah, good, good. Ndopamugere panapa. Ah, ah, ayo amunopaziva. Apa zvibvunzi igaro ziva ino. Mhm. Sa zvaitika kamunhu wamwari. Mhm. Tauya nevaenzi vaFidewa. Eh? Ndaona vasvika kuchechi vachibvunza kuti mukomana haasi kuwanika mazuva ano ari kugara kupi. Ndikati aiwa kumba kwavo ndoita sei ndokuziva. Ndangoti Saka ah, ndege ndauya nawo. ndivaperekedze. Mukomana Matanda auya achititora kuchechi. Musakuroti Fidel papa mamanzi andagara naye atione vaenzi. Aiwa handizvo zvamuri kuona. Handiti munhu here nhai sekuru vakachongwa. Aiwa, inosati ini ndiri munhu asingamudoroka. Ini handimudoro zvokuti kwandinganzwa izvi vakachongo vadhakwa dhakwa. Nhai Matanda ndiri Ah, mavakachongwa muri munhu. ah, Eh, eh, ndiri munhu inini. Matanda arikuzwa ndiri munhu inini. Asana mboona muchimwa doro. Saka ndichida hausatombona chimwa doro. Uyu ari right uyu. Ndakatendeuka inini. Aiwa zvezvo. I'm the Baptist. I'm the Baptist. Ndaka makandibhabhatidza ini. Eh, asi tangoti ndo zviripo ndo vaenzi. Eh, saka ndaida kuti ndihwisise kuti vaenzi ava Eh. nekugara kwaita mwana pano apa pa mamanza agara. Mamanza wawatova nevaenzi. Ah, munhu ane hama ka baba. Mm. Eh, munhu ane hama. Aiwe Fide. Fidel. Yo Fide. Kule. Come out. See all those who, who, who doing. Siya zvauri kuita izvo uye kuno. You doing. Siya zvauri kuita izvo. Kule ndikuita basa ini mani yangu. Oh, you do assignment. All those is, is another your assignment. Another you say you see this is assignment. It's, it's yours. Iwe, iwe. See your announcements. Ah, mukoma Fidel. Dzika mai. Kumira kupi? Ndikuda kumira zvakanaka. Eh, Saka ipapa unomira ipapa. Mm, Ndakamira. Eh, munoziva zvaitika akachongwe. Mhm. Eh, tati takupedza service ndichinamatira mukoma Matanda. Ndo pasvika madzimai amuri kuona aya. Pasvika ma assignments ako iwe. Eh, saka Kuita misoro bhangu. Ndobva vati mutu tokumbirawo mutiperekedze Urachema, kwakachongwe. urachema, Aiwa, kwakachongwe. urakuchema here? Miayo, izvo vanhu vari kuuya kuchechi vachivhiringidza mufundisi nemusoro bhangu wako iwe. Chiregerai kudaro baba. Musandivhiringidza, mufundisi, mufundisi, musandivhiringidza. Saka tauya panapa. Teererai inini. Musandivhiringidza. Uyu Fidel ndakamusiyirwa mumaoko make, mumaoko mangu inini namai vake inini. Handiti? Ndikazomusiya kumusha Zvinowanika kumusha. muupenyu baba. Musandikwatisa. Kumawo sekuru nyaya Musandikwatisa. dzacho. Musandikwatisa. Pamusoroi pamusoroi. Tarirai ndauya nemurwere uyu wandauya naye nemota tichigujurwa munzira mese. Zvino muda kuti tiita sei? Dai tangotaurawo tiri mumba zve. Ndinokumbirisawo chaizvo. Musada kundionera sambasadi pamba pangu maziwa manzo. Mufundisi makunwa Ah, futi. aiwa kana ndikuti ngati uyai Ah, sekuru mauninyepera sekuru. Uya, uya, uya. Mufona musadzose imimi. Aiwa, hatipinde mumba. Nyarara mhani ukana pane vaenzi mani. Inda inda house. Hatipinde Inda house. mumba. Ah, uye uye. Fambe zvo. Ah, tsika izvo kana. Mfundisi. Inde. Inde. Ah. Sekuru kachongwe. Eh. Matana pi wene mani. Alright, ndipinde zvedu. Ah, Pindai pindai. Ah. Mwana mfundisi. Ichi choshanda ichi. Tete. Ichi choshanda ichi. Kuri uchishandisa chaiko chaiko zvokuti ndikati wa amaona sezvatasora kuseri uku, nekumberi uku. Ko kuti chishandiswa zvinhu zvakaita sechi chonzi chibhuruma. Amaona? Ndocha ndobhurumisa pa panapa. But imi tete imi. Ndiudzei. Saka mukuru ari kwenyu kusada murume nini? Nyaya ndeye. Hey, muda kutanga makatondirwa panhova chapo pantsomba chapo rororo kuti pa Ndiri pantsomba ipapo. kubvunza Ndomana nyaya tanga yemurume wangu yapinda papi? Kuti Ndati. murume adini? Ndati sakura kuti kuvata kwese kwamaita uku madays ose amaita uku hamusi kuhwa kana ku kana kumbongengenwa kana kumbo kana ku kana kana muvete mbo. Chakunetsei chiko sekuru? Ini ndakaperekedza muzukuru wangu. Saka zvine Kusiya basa. pamurume Muzukuru wake. wenyu apinda papi? Ndauya Muzukuru wenyu apinda papi? Sei musinganyengerereki ndati. Ko ini yekuti murume wangu yapinda pai? Yapindira pakuti imimi you sleep on the top. Handitika mukwata pamubhedha imi. Vazukuru vachivata pasi pakati pemhanzwa. Eyo teerera kanitaura mani mukadzi. Eh. Ini ndiri kuvata musofa ndakabatadza masofa kudai. Kuita married masofa kunge kunge munhu wakavata parengi. Handiti ka? Iwe sakura kuti kutadza kumbondidana here kuti nhai vakachongwe ndokukumbira kuti mumbouyawo pamubhedha. Eh, nezvandiri zvino saka mune kuda kutarisa ndirare pai. Vaya vafana vaya vanovata vakafuratirana kureva kuti havanonoki kudii kunonoka kurara vanongodai uchingodai sokuti Imi sekuru imi ka. Pamunongowa Imi ngonono dzevana, sekuru imi ka. ndidanei. Zvamakuda kutanga pano ka hamundizivi. Ndiri masivanda ini. Ah, masiwanda zvemukadzi wangu kufa takatobva kumanyaradzo iyozvi masiwanda wakatoti uchingoti game chibva tanera manyaradzo pakashaiwa replacement apa. Ndinoda kuitirwa hunhu sekuru. Ndakauya pano ndakadzikama ndichiperekedza muzukuru wangu. Munongotangira Izvezvi- pakusadzikama kenyu kanongotangira panotangira ipo pano Aiwa. twandatoti nemi Izvezvi muzukuru wenyu. Vanovata vanovata Aiwa, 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 kana zvamakutaura izvi- kutongopa mari maloripo Ah, ah, bezvonadi vachingobuda ine mbuza Nauya makutaura isekuri nemi. Izvezvi handisi kunwa tii nemukaka pano. Ndiri kudya muriwo munjonjo, ndiri kugeza nechimugondiwa. Saka munoda kuti zvoni asi pamubhedha mukuvata ka pamubhedha Achizoti zviwa zvichemo zvinhu but pamubhedha ka see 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 my wardrobe. Ungata pamusoro pemubhedha wangu ka. Ehe. ipapo ndopandati ye pamubhedha iyi. Aiwa, kusvika ndidzokere. My month. Ndiri kutoda My two in month. one. My month is the end. Uri kupera manje manje mwedzi wangu apa. Handiti uchingopera mai manje unongodla rifa iwe. Ngoti kana kwako kusilovera ku unoti unokudzokera. Panotonhuwo zvapo nhamo pamusha. Ndiri kutonzwiraye muzukuru wangu tsitsi. Ndada kuti unokutengera hove dzedhora dzei panotona. Chatokwira bhazi ndotonanga panotona kutengera fish. Sekuru imi. Sekuru verudzi vechikaindi. Chitaura kuti wandida. Chitaura kuti wandida. Ndopava nenyaya yenyu. Saka Iya, haipaso pane nyaya yangu. Ina, haipaso pane nyaya yangu. Ndikada kuti nditsvaire kudai muri kumashure kwangu muri kunditarisa. Izvo. Kungoyevegwavozve nhai vedu kuyevegwa kunganzi kwai ndaita mhosva yekuyevegwa. Wakaita sei? Into chokuziva kuti maswana ndokuita sei? Ndokubata uri munhu asina kumboti. Maswana chiko. Mira mani enda. Iwe. Iwe, iwe. Sare sorunje. Ndoipa uri kundiitira iwe. Usa wakundivakisa kuchechi. Shamari, ndiri munhu anonyarikana kuchechi. Ndakuzagara ndouya wani. Chii? Sha, wakandisiya nhumbu ine 3 months ndikamboshingirira ndichiti uchadzoka ikozvo zveyane 6 months baba vangu namai vangu vakambondichengeta vakandidzinga vakandiisa kwatete notete iko zvinozvi ndovakutopiwa mhosva kunge ndivakandipa nhumbu iyi Ndiri munhu anonyarikana kuchechi inini. Sha, ini ndakatomboteerera kumbochengetawo nhumbu kubva iri pa 3 months kusvika ikozvo zveyapa 6 months ndikaenda kumba kwenyu vanhu vekumba kwenyu vakaita kunge varikuda kutondiuraya kutondidzinga kudai ndakafira kumba kwenyu waita sei Iwe, Shamari. Ndakagara ndaiuya wekumba kwedu, wakatora nekumba kwedu. here? wakandikanganisa kuenda kuchikoro anditi ko zvinozvi wakandisiya ndine nhumbu kubva wanditiza wakandikanganisa kuenda kuchikoro wakauti he uchingondibhilivhisa zvisina nebasa rese ndichagara ndo ndichakuroora nanhasi ndobva wangonditiza wakuya kunoku wakasekuru vako so waida kuti ndirarame se ndakuenda kumba kwenyu futi ndakudzingwa ndakodai ndakafa waida kuti ndiite se Shamwari. Kufa kwako unoshambisa here iwe? Makoma kana aripo. Kufa kwako kwaishambisira, kwaishambisa chikwandiri iwe. Kufa kana kuuya kana kurega kuuya. Shamwari, ndasangana mbudzi kana mombe kana chii. shamwari ndowakandibhilivhisa Ndakabhilivhisa inini kubhilivhisa. iwewe ndowakandibhilivhisa zvisina nebasa anditi kundipa nhumbu yekuti uzokwanisa kunditiza anditi Ah. aiwa uti haka Shamwari. ndosaka ndatevera Ai, haundimisi haundimisi Ngatipane nguva yekutaura. Kutaura Ndakusiri kuti kuti hazvina ndakusiri kana kuti mwana ari basa, papa. Shamwari. Ndakuputisa iwe. Ndakuputisa. Ndakuputisa waunombondiita Shamwari. hauna maputitsiro aunombondiita shamwari Ndakunyara iwe. haundinyare because iwo ndokandibhilivhisa zvisina nebasa Get away, man, iwe. Hauna pfungwa, hauna brain, man. Dzokera kwapa. handidzokeri Hapana. ndodzokera Hauna musoro iwewe. Hauna brain. nditori nadzo dai ndasina brain asingauye pano Kubva shamwari kugoko ku. dai ndasina brain asingatotevere muridzo nhumbu saka utoona kuti ndikukuteera kuratidza kuti uri muridzo nhumbu ndosaka ndauya kwauri Mira unzwe. handimire Baba vangu vasikakuda. Amai vangu vasikakuda. ndosaka ndauya Hama dzese. kwauri muridzi wenhumbu Aikuda chete. Eh, ndosaka ndauya kakwauri saka uri kuzodenda boboko vaindida ndegara ku Ndanokuza kuti mira ndigadzise zvinhu. handimire because pakubva iri diki kusvika nanhasi ndongomira chete ndakadzungerere Uri kuona panditori panapa? Handina handina kachandiri kubata chinooneka. Sekuru wachaichaiwo wakanditsvagira basa rekuti ndiyo garden boy inini. Havachatambondida. Ndasandati dzokera kumusha. Ndojoinidza mabhatani angu. Ndouya ndoronga medzi. ini handisi kuzodzokera kumusha tichatobatanidza tiri tese kunyange sekuru wako chawadya ichocho ndichandiri kudya Manje azvibude. Kwandiri zvikutobuda Kwauri ndiri kutobuda pauri pacho kana ugarden boy kana ukanzi uchasuka matori ndinenge ndinewe Ah. But uri kuona hunhu hwauri kundiitira Eh. chero ukadzoka Eh. which means hausi kundirespect. Ah, ndinotokuti handina basa neyo shamwari, takutongogara kusvika zvaita because iwe hunhu hwako hauna kumboratidza kuti une basa Hazvibudi, neni. hazvibudi. Zvichatobuda. Hazvibudi. Zviri kutozobuda.